Apostori. Yari mtatumafika. Mazwedu kutamba ya Paulo kwa Roma chapter 13 pa verse 1. Isoroshoko kuterera vanhu vakapiwa zviremerera. Pa 1 verse. Munhu mumwe nemumwe ngazviise pasi pamadzishe ane masimba. Nokuti hakuna rimwe simbazve risina kubva kuna Mwari. Naiwo aripo akatoiswapo naMwari. Lugare kuna mapostoli. Munyararo. Munyika ine yese tichifamba kune mazishe, kune masabuku, kune government, kune president, ma ministers. Hakuna munhu kana umwe arine simba rekuchitorera chigaro icho kana Mwari hana kumupa. Lugare kuna mapostoli. Wese wa munoona kuti ndiye sabuku wako, uyu ndiye president wa nyika yako, uyu ndiye minister wako, Mwari ndiye akamupa chigaro ichocho. Kana uchimupandukirwa pandukira Jehova Mwari mupenyu. Lugare mapostoli. Niko kupanduko kuya akonokutanga pasi pezuwa kwakatangira kudenga. Satani ndiye akutanga kupandukira Mwari kuita chinhu chinozi opposition. Opposition chakangora. Chinhu che Satani. Lugare. Pa 2 verse. Saka munhu anoramba simba iri anodzivisa chinhu chakarayirwa naMwari. Zvino vaya vanodzivisa zvinhu izvi vanozvitorera mhosva. Nokuti iye muranda waMwari anokubatsira, asi kana uchiita zvakaipa unofanira kumutya, nokuti ane simba rokukuranga. Iye muranda waMwari nomutumwa waMwari anotuma kuzoranga vaya vanoita zvakaipa vachimutsa hasha dzake. Lugare kuna mapostoli. Lugare mukati mwAfrika. Tinotenda muprista mukuru wa Mwari ndiye Tenzi Noah. Ndiye wakachikoka tese mukati mwesangano rineyi kutunganisa nasi panapa pa Jerusalem. Bocha ineyi ndiye Jerusalem ya vanhu vatema. Kuva kwa Egypt nokusika ku South Africa uku. Hakuna panepa imwe nzvimbo pano Jerusalem. Jerusalem iri pano. Jerusalem iyi yakafanana ningungwa kana nyanza. Haichengeti chinhu chakashata kana chakaora mukati mayo. Danda remuti rinoputukira imo. Mvura inovhuvhuta, mwepo inovhuvhuta. Mvura inobudisa zvose zvakaora. Lugare mapostoli. Munyararo. Ndipambo muri kuona kuti kana mutumwa wa Mwari achida kugeza kana kukiline sangano rake anotangira mumba make munomubocha muJerusalemu. Kana isusu vemunomubocha chichitaza chinotaza tega pamberi paMwari chichitarasika tega vachiona vaMwari muno variyo vanotarira mutumwa uyu mimyoyo yese yakaperera mapere nemabenji tinoarasa kunze. Lugare mapostoli. Afrika. Zvinhu zvakawanikana chitaro pakati pesangano. Vamwe vanofunga kuti tinononga mumisoro yedu. Kwete. Atitauri zvedu ba. Ichechi iyi asi amai wangu kana baba wangu. Handiti chiri mukati mesangano rineyi. Muridzi wesangano ndiye ari pasi uyu. Ndiye watinofunga mira tese tichitora kwaari kuti atiponese mangwana. Lugare mapostoli. Munyararo. Muridzi wesangano wamubudire pamene ari kumutaurira kuti wese anoite zvematongero enyika atina matinayo ba. Isusu sangano redu atirisane nehurumende iri pachigaro ba. Hurumende iyoyo yakaiswa naMwari. Mwari ndine simba naro. Isusu atiiti chimwe chinhu egenese zviripo. Lugare mapostoli. Zvatiri kutaura ndezvo mutumwa. Iwewe kana waenda kupinda mumabato wako ayayi anorwisana nehurumende iripo, kana wabatwa ikoko ngezvako zvionera wega. Lugare mapostoli. Kune vanhu muno vakutora sangano raMwari kuenda naro kunyika. Iyi haisi sangano yamai wako. Ndesangano raMwari iyi. Wakutova takamuudza kuti mubabatizeri uyu churuka tiri wakatengesa sangano raMwari. Nyima reurira akaita kudaruku. Wana kupeza ba.
ari ni timu yake mukati masapota zake ari kumusapota vakataka kutukira mutu mababi tichiri pajulai paya vachituka mutuma ari pasi masapota zachuruka ai zvose zvakaitika pajulai muri kuzviona vakomana vari kuzve vaya vari kurisanisa ngano iri nei purogiramu yangu ndeyekuti vakaenda kupinda mumabato kuti havabatisire vavatorere upristi pane mukuru uyu vatore zimba dzese zvamuri kuaka izvo vazviite mahospital pakuchengetere ma-NGO vachishandire muzimba dzese dzechechi muno muzimbabwe yese zvinhu izvi tiri nazvo kubva kare hazvisizve nasiba ni mazita evanhu vakanga vachito kuponda nikuraya kutangire vanhu pane mukuru wesangano rinei ni tese tiri kuterere kumashure kwake tiri kutiratidza kuti kana chiruka uyu achiende kusvikira zvinhu zvakadaro ndiye vakadai semukuru wake uyauye pajulai 1 mashoko akataurika mukati mupristi wamwari achitaura nini ndiripo ndichinzwa tiri kushamisika kuti mashoko aya akasvika nekune akuru erumende wakaenda nawo ndiani kuenda kutukisa mutuma uyu nikumumangarara ndukati mabosoro munyararo imimi masevenzeka kana muchipowa basa ramwari tambai muchizviwa kuti kutonga kwamuri kutonga nyaya yekudhara uku zvinhu zvakawanda mutumwa watopedza nazvo kare achichizviwa munoita mapati mairi vamwe vachisikira vamwe vachisapota that's the reason why mungoya makatonga mukomana uichuruka uyu mwakamwese madokta muchinyora muchimwese zvozo zvakasvika kune mutumwa achishokutonga ba mutumwa ari nesimba rekutora nyaya iyoyo kuipa muvhangeri wake wepamakotoa kutonga nyaya yacho ipesa isikachuku maraba umokuba ende marabu ma akaita fufuro baba wachuruka uyu muvhangeri rabu uyu wakaenda kutonga nema-70 achiti makashunguruza mwana wangu ndizvo here mwana wako avanga wakanga chisunguruza ndelwambira iyi riri kuenda sangano ramwari lukaruni mabosoro lunyararo masapota vyachuruka uyu pane muningini wake dheni Amos Mapranga ni vamwe liti yacho akakura ndi vari kusapota uyu chavari kumusapotera havasi kumusapotera pacheche ba vari kumusapotera pazwi enyika zvamatongero enyika ndebaba vari kumusapotera apo. That's the reason why you have to be open. Iwewe chiruka kana muchita zvenyika ende kunyika kwako, the gate is open for you. Enda warashwa uri mumisatan. Look at the mapasoro. Munyararo. Because uri kuto kutifekeza Jesus. Ma t-shirt ye part. Izo tatisi vandu ye part ba. Atifi takafeka t-shirt ye part muchechi ine. Icheche ndecheche amwari. Nyika zese. Kana juwani marangu wakamutumire kuita zvenyika. Hakuna munhu anomubita pasi pezuva rese. Because arini njimini mitauru yese. Angola rinomuterera, Zimbabwe rinomuterera, Congo ni kwese akuno ku Europe vari kumuterera uyu. Hakuna politician pasi pezuva ani simba rakadaro. Uyu ndiye wakanga ari pamberi uyu. Iye ari kuti ari pamene kuti andirwisane nehurumende iripo. Ende musamufosa kugadzwa mumwe munhu ba. Iye anokomborerwa ari kuda. Musaende kumutsvakire vanhu kuti uye uona nemutumwa. Iwe ndiwe mutumwa here kuti uine komborera uyu. Ndizvo here chinoita makomborero acho. Lukari uni mabasara. Lunyararo. Ndeba nyaya. Because achikwanisi kutiza nyaya. Tirikudetsera tepane nyaya. Kune vakawanda muno vakatenga ndebvu yawe. Nimbuzi vachibhadhara mayusi. Vakanga vachitiza vachienda kurari kumagomo. Vachiti kuti vakuda kundicheka ndebvu kune mayusi. Takanga chikuchekera ndebvu, chikuchekesa ndebvu chii? Wakaitei kuti mayusi aende kucheka ndebvu. Muri ni ndebvu yamakatenga ka. Nyaya yacho nimbuzi yamakabhadhara nemari yamakabhadhara kune mayusi.
wakaira ururere lugari maposo yepa no tangira kuna matokoko mazitenyu yese tiri nawo mwakatenga ndevuka ndevu ya muri naye asiye duba ndiye mwakatenga kune bayusu akoma na kuzu kushata kwao baite za bakaita pajula izuya bakatenge momba bakatenga momba momba yo ya karamu bakairamba mwakaitengesi Maria makatengera momba makaiona kupi njiani wakavisa momba yoyo mwakashume kunani tiri pachecho unukutamni basala marika ukuri kwenda ku kana baita mururu ya pati masho machuru bakakari kuma mururu ya pati ka mupaziro wakakoni ikoko wakakumoresa makamoresana nayo direct wakakumoresa uri kumururu ya pati izo zuri pana hapo pa Jerusalem pano yukutore vanhu vese mutemu uchitungamiri mutu muri pamberi uko wakafeka t-shirt ya pati muri kufunga kuti dawo kuita musangano wepati kunogwere lugari mapasoro atisuita musangano wepati ba takakuza mu Oktoba chichiti basa na muri kuitera kakari basa na baba wenyu nde wakaita zvakanaka pamberi paMwari bati iwe wamunogara muchigaro cha baba wakatora nhaka ya Matiashi ndezviri kuoneka pamene kuti nyaka ya Matiashi ndiye auri nayo ni chechi ya Mwari amuswirirana ba yiri kuramba buda uende chiolo kuti chayo kukuzosa pasigaro ichocho ndiye baba wakumudiki mvanga raba umere vari kukusikira sikira lugari mapozoro lunyararo zwataura muvhangere uyu wegwangoro anokunyaya baba ataro chokwadi chesu chakasara munhu wakabasa moto gwangora ndiye churuka uyu wakanga ni zvakawati chicha mangolesi vaende kumukirani ikoko maningi basa rakanesa ni aba niye uyu kuembasi mazita akabuda ikoko kune Daniel Shinga vakanga vachifunirani negrupu yakanga iri kuAngola kuti isusu tisungwe kusungwa kana kutukwa ndezvishoma chikuru chatiri kumirira ndekurayiwa muzita raJesu nepabasa ratiri kuita iri lugari mapasoro ndipapo hatisi kuchaba kufa tiri kukuda kana tatange chiche kufa hatimiri padapo tiri kumirira padapo tichiziva kuti kufa tiri kukuda ndiwe chiruka uri ni masekuru ako munomo mazibaba ako amazako chiri muno kana muchito kuraya raya shiri yemudenge chachichema lugari mapasoro shiri yemudenge iyi chachichema nyika ichafira muromo yawo ichachichengeta Mwari achachisi chichiwarana pasiba kufa tiri kukuda lugari mapasoro Daniel Shinga uyu neaba vakanga vachifonerani uyu ananzi Isaac ari panapo wauye panapo nasi mukomo wako ari kunze iwe wauye panapo uchife kongoro uchirashe mari yako mahara atina machinewe ba yo Isaac nangole ni yesu wachichaona chimire newe maparara mese lugari mapasoro munyararo iva imu matongere